Hatisi kuya kuzotana patsanura nyika. Vamwe vanoti akauya vakagara kuminda muri kutorwa minda. Kwete musanyeberwa. Ah mukomana pano pinda ari kuya kuzokupa title deed kuti pawakagara pasaiva ne title deed yekadre musangano. Unofana kuti pawakagara usabviswa. Poka gara unofana kuva nekodzero. Kwete zvirikuitwa kuna Nachilonga, kwete zvirikuitwa kuna Nadinde, kwete zvirikuitwa kwa Mutoko, kuti resource yamakapuwa naMwari inotorwa nevekunze, ima hamuna chamunowana, munonzi land haisi yenyu, kwanzi reserves not reserved for others. Ike zvino nyika haisi kungwa kana mukaka, makrimu yose ari kuenda kunze kwenyika, mashoronga ari kuenda kunze kwenyika, mutuvi tipo mutuvi, haachadi kuti pane mutuvi kwanzi ndewe next door. We want to correct that. Resources for everyone, land for everyone, vanhu vawane ma opportunities ne dignity munyika ma. No, we don't have an agenda. No, we don't have an agenda. So, Tangam Swana 24, 25. Marizaza Abuda, no, 26 Saranga Abuda. Teta Aku Gazira would pay Sepakamina Mapa Gazirwe. Nyaya land is an important point. Where Saka Biswa Paland Anofana Guzore. Totangira Ibab. Isu hatisi kuzoita zvokuti lithium kunana bikita minerals inotorwa ichindari ma raw materials. Muno hakuna anotora ivhu redu riri ma raw material. Beneficiation, value addition, create jobs, ma factory. Hausi kuzoenda nemabasa kunze kwenyika. So Team Zimbabwe, the message is clear. To those who are saying Chamisa rudoti adzose varungu minda igotorwa igoitwa sei, do you think you wanakata sesu? Tingazosekerera izvozvo. Zvinofunga kuti masvinirira atakaita including ivo President Chamisa chaivo. Funga kuti vangasekerera matoto enjiva iwayo. Vane Zimbabwe ngatiregei kureerana nhema. Chatiri kuda muZimbabwe hakusi kudzosa varungu. Chatiri kuda ndechekuti nyika yeZimbabwe itange kufangishena. Nyika yeZimbabwe idzokere paInternational Map, paGlobal Map. Kudzorera nyika paGlobal Map hazvisiri kureva kuti uri kuti varungu ngavadzoke vazotora minda. Ndosaka tiri kutaura about my title deeds. Kana munhu akapiwa title deed rake, zvaakureva kuti land yake yatova yake, hapasina umwe munhu zvekare achauya achiiclaima kuti ndauya pano ndepangu, sezvatiri kuitirwa izvi. Kana tikasapiwa mapepa eminda, hurumende ikangochinja, munouya mochinjwa pekugara, mamuri apa movhonyongodzwa mobva moenda pamwe, imwe hurumende youya, mouya movhonyongodzwa moenda pamwe, because umwe nomwe anenge achiva nemapersonal interests ake. Ndosaka vachamisa vari kuti ngatipedzei nyaya iyi once and for all. Toziva kuti tapedza the land question, tazadzisa chibvumirano chakaitwa nemakomoredzi akaenda kuhondo chekuti tive neland, tive nevhu redu isu savanhu vatema. Handei tinovhotera zvikoro, tinovhotera zvipatara, tinovhotera matitle deeds, tinovhotera ikonomi yakanaka, mari dzichengetekewo, tiwanewo mapenjeni, tivanewo garo wakanaka munyika yeZimbabwe.